Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yatiinayo vateereri nhasi inotiyo kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Ehe. Alright, titungamirirei, Pastor. Right, rega tibva tangoenda pana Daniel 8 vhesi ya13 na14, tichiri mubhuku raDaniel. Daniel 8 verse 13 na14. Right. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvene zvaakati kuna iye wakanga achitaura, "Ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini, izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka?" Akati kwandiri, "Kusvikira madekwana namangwanana ane 2300, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa." Right, Daniel ari kutaurirwa nengirozi, nemutumwa Gabriel panapa. Ari kuudzwa nezvenzvimbo tsvene, ehe, kuti ichanatswa. Now nyaya yenzvimbo tsvene iyi, toda kuti murangaridze vateereri nekuvaverengera Mateu 24 pavhesi ya15. Matthew 24 verse 15. Ehe, nzvimbo tsvene iyoyi yakataurirwa Daniel naGabriel, Jesu akaitaura futi. Semunyaya iyoyi, okay. Matthew 24 verse 15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza yakarebwa nemuprofita Daniel imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherekedze. Saka uri kuona kuti Jesu ari kudzokorora kutaura futi pamusoro penzvimbo tsvene, but ari kutaura kuvatendi, kureva kuti nekwatiri isu nhasi, kuti zvakakosha kuti tidzidze, tinzwisise pamusoro penzvimbo tsvene yakataurirwa Daniel nengirozi. In other words, vateereri, mufundisi vari kuti chikonzero tiri kudzidza bhuku raDaniel, iye Jesu pachake akati kana muri kuda kunyatsoziva zvemazuva ekupedzisira, verengai bhuku raDaniel. Ndobva apa chaanongedzera achiti nzvimbo tsvene. Mukudzidza kwataa tichiita bhuku raDaniel, shuwawo kuna Daniel chapter 8 verse 14 ne13 kuri kutaurwa zvenzvimbo tsvene, kuratidza kuti ndofunga taapa the right place patiri kunzi naJesu, "Tendererai muzive zviripo." Saka tiri kuramba tiri kudzidza nyaya iyoyi. Famba yenyu, mufundisi. Saka regera tipe sebackground kunzvimbo tsvene iyi, tidzokere kuna Isaiah 53. Isaiah 53. Vhesi ya5 na6. Isaiah 53 verse 5 na6. Asi wakakuvadzwa nekuda kwekudarika kwedu, wakarwadziwa nekuda kwezvakaipa zvedu. Kurohwa kwakatiigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake, takaporeswa nemavanga ake. Isu tose takanga takarashika semakwai, takatsauka mumwe nemumwe nenzira yake, asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu kwose. Ari kutaurwa panapa ndiKristu akafanoprofitwa naIsaya. Vaiprofita zvekufa kwaJesu, kuti Jesu paakazofa pamuchinjikwa, akafa panzvimbo pedu isusu. Ndosaka zviri kunzi kukuvara kwake ndokwakaunza kusununguka kwedu. Okay. Kuti tiregererwe isu. Yes. Akaurawa iye asina chaakatadza. Okay. Achifa panzvimbo pedu. Ndo matangiro ezano reruponeso, nekuti chitema chofanira kuuraya mutadzi. Jesu achibva ati kwete, denga richibva rati kwete, taronga substitute yekuti mutadzi asafe. Asafe. Akareurura, akatendeuka, akabvuma. Ehe. Iyi substitute. Right. Thank you. Jesu afa kudaro, haana kuramba ari muguva nanhasi sezvakaita vana David naana Abrahamu. Hebrews 8 verse 1 na2 naHebrews 9 verse 11 na12. Hebrews 8 verse 1 na2. Zvino shoko guru pana izvozvi zvataurwa ndiro kuti tine muprista mukuru wakadai wakagara kurudyi rwechigaro choushe cheumambo kudenga, iye mushumiri wezvinhu zvitsvene newetebhenekeri chaiyo yakamiswa naShe, isina kumiswa nevanhu. Hebrews 9 verse 11. Asi Kristu wakati asvika ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya, akapinda nepatebhenekeri yakapfuura pakukura nepakukwana, isina kuitwa namaoko, ndiko kuti isina isati iri yekusikwa kuno. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa rake chairo, kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene, akatiwanira rudzikinuro rusingaperi. Saka pari kunzi Jesu afa sechipiriso chezvivi zvataurwa kuna Isaya. Azomuka, akabva pachimiro chechipiriso chezvivi, ndobva anotora chimiro chemupurisita, ndokuchisimuka. Ndamupurisita aipinda panzvimbo tsvene aine ropa. Jesu akaenda manje panzvimbo tsvene chaiyo chaiyo yekudenga. Chaiyo chaiyo. Neropa rake iye manje. Kwete rembudzi. Aa. Ndo raakanoshandisa, raakanopresenta pamberi pababa kuti isusu tidzikinurwe. Handiti wazviona? Ehe. Saka ngatibatei, tidzokorore imwe pfungwa iri pana Leviticus 18 pa24. Yatoda kuti ezvino focus yedu manje ngaiende kusanctuary yekudenga, vateereri. Tochisiyana nepapa. Tochisiyana nepasi. Because chaiyo chairi kudenga. Ehe, chaiyo. Takapinda musanctuary chaiyo chaiyo kubva pakafa Jesu paKalvari, akabva atibvisa kumakwai akati nembudzi. Zvapera akati izvi. Zvapera izvo. Saka kubva ipapo zvazvakapera, saka todii? Akati wanga uri mufananidzo chaizvo, zvatanga, ndobva akwira kuenda kudenga. The real things are now happening in heaven. Ehe, saka ngatichimuteerai kusanctuary yokudenga manje. Leviticus 18:24. Regai kuzvisvibisa kune chimwe chinhu chaizvozvi, nekuti vahedheni vakasvibiswa nezvinhu izvi zvose. Panapa tiri kungonotora pfungwa iya yekuti chitema pachiri chinosvibisa. Saka chinokanganisa munhu naMwari, akanga aita chitema anobva asviba. Kuti achene, chitema chinofanira kubva. Saka ndo chakabviswa nekufa kwaJesu. Ndo zvaakatakura kuenda nazvo kusanctuary yokudenga. Saka mukunzwisisa uku, musanctuary yokudenga izvozvi mune tsvina, muri kusvibiswa nezvitema zvevese vari kutendeuka, vari kureurura. It's like zviri kutransferwa kusanctuary chaiyo iri kudenga. Ehe, fanana nokuti kana muchiwacha zviya zviya ka, tsvina inobva pahembe dzamuri kugeza ka, yoenda mumvura, mozorasa mvura iyaya. Asi uchimbowacha, mvura inenge ichiita tsvina. Mvura inototanga yakachena. Painenge muchiwacha paya paya, inenge ichidoina kubvisa kwainoita tsvina, inenge ichitotora tsvina iyayo. Mufananidzo wenyu ka, kana ndiri kunzwa zvakanaka, mukuti patinotendeuka tichireururwa, tiri kuchena. Tiri kuchena isusu. Sanctuary yekudenga ichitora tsvina. Ichitora tsvina iyaya. Iyo ndo iri kusviba. Ndo iri kusviba. Ari kuita basa rese rekuwacha iri ndiJesu nerufu rwake. Aiwa, apa vateererika, panofanira kuti pajeke kumunhu wese apa kuti process iri kuitika iyi, mufundisi vari kuedza kuirerutsa, yakafanana newe paunowacha, kuti iwu hembe ndo ine tsvina, ndo iri kumirira isu atadzi. Mvura iyi iri mudhishi ndo kusanctuary, ari kuwacha ndiJesu. Saka patinobvuma zvitema zvedu tichireurura, iye achitireverera pamberi pababa, zvivi zvese zviri kunosara mumvura inova sanctuary yekudenga. Saka kureva kuti hembe inozopedzisira yachena, asi mvura yasviba. Inini pandijekera, ndinzwisa kuti iyo sanctuary yekudenga inongonzi inosviba, inosviba, inenge yasviba sei? Inini pandiitira manje. Pajeka, handiti? Saka Jesu kana apedza basa rake raari kunzi akanoenda kurudyi kwababa, ari kutireverera, kana apedza basa rake. Sezvaiitwa nemuprista mukuru kwaIsraeri, aibuda nezvitema pazuva riya remusi wa10 mwedzi wechi7, zuva 1 riya riya. Ehe, aibuda nezvitema zvese zvanga zvichiungana musanctuary. Saka Jesu achabuda nezvitema zvese musanctuary yokudenga. Zvese izvi ari kushandisa ropa rake. Muprista mukuru aishandisa rembudzi. Iye Jesu zvese izvi kubva paCalvary, ropa rake iroro ndo raari kungoshanda naro kuzvitora zvivi kubva pamutadzi kuenda nazvo kusanctuary nekuzobuda nazvo musanctuary. Iropa rake iroro, because harichepe ayo, haripere simba raro. Andito saka achabuda nazvo musanctuary. Paanobuda imomo, apedza basa rake, pane zvichadeedzerwa kuti ndapedza basa iri. Miraunzwe pana Zvakazarurwa 22 vhesi 11 na12. Zvakazarurwa 22 vhesi 11 na12. Usina kururama ngaaramba achiita zvisakarurama, une tsvina ngaaramba achisvibiswa, wakarurama ngaaramba achiita zvakarurama, mutsvene ngaaramba achiitwa mutsvene. Tarirai, ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Right. Kana basa rapera, rinopera rini? Nguva yacho yakatemwa naMwari, haizikamwe nesu vanhu. Hakuna kana mufundisi ane kodzero yekutaura kuti Jesu anopedza basa iri musi wakati. Mwari ndiye anoziva date racho. Saka kana date iroro rakwana manje, kunobva kwaitwa chidaidziro ichi kudenga kuti munhu wese ari panyika ngaachiramba ari zvaasvikirwa nenguva iyoyo ari. Nemhaka yei? Basa rekubvisa chitema pamunhu raguma. Saka anga achiine chitema chake asati atendeuka kwachiri nekuchireurura panguva iyoyo, Indava yako. Anobva asara nacho. Nguva yekugezwa yakwana. Vanga vabviswa zvaenda kusanctuary, hapana achachitora back. But chitema chinouraya ka. Muri kuti kune vanenge vasara nezvitema? Vanenge vasara manje, ibva waverenga Mateo 25 vhesi ya41. Mateo 25 vhesi 41. Ehe. Zvino uchati kuna vari kuruboshwe, "Ibvai kwandiri, imi makatukwa, muende kumoto usingaperi wakagadzirwa Dhiabhorosi navatumwa vake." Saka vanenge varamba vaine zvitema zvavo, ndo nekuti Jesu paanobuda musanctuary yokudenga anouya nezvitema zvese zvakatendeuka zvikareururwa, anobuda nazvo. Zvaiita muprista mukuru zviya, Aibuda nazvo. Achisvikozvisa pambudzi yekurashira. Saka Jesu anobva auya nazvo, osvikozviisa pana Azazeri, ndiSatani. Ndisatani. Ehe. Satani, zvinosvikonzi pana Satani, "Zhu, iwewe ndiwe wonzeri wakakonzera vanhu ava kutadza, ndiwe source yezvitema izvi, saka tora zvitema zvako." Haagone kuramba because Jesu ane kapiro kaanoita. Ndosaka achiti, "Ndipei zvitema zvacho." Iwe munhu haugone kuzvidzorera kuna Satani. Asi Ari kuziva kuti achadhila nazvo. Ehe. It's okay. Handiti wazviona? Sanctuary yekudenga manje inobva yasara yachena. Asi pari kuitwa basa rese iri naJesu musanctuary, mukatarisa kwaIsraeri patakamboverenga, kana kuti iverengei maLeviticus 23. Leviticus 23. Pa29 na30. Verse 29 na30. Ehe. Nokuti ani nani usingacheme pamweya wake nemusi iwoyo achabviswa pakati perudzi rwake. Nomunhu upi noupi unobata basa ripi neripi nemusi uyu, munhu uyu ndichamuparadza pakati perudzi rwake. Saka musi uya uya wainzi weatonement uyu, musi wekudzikinurwa, wekucheneswa kwesanctuary yepano pasi, kwaIsraeri raitenge zuva rerutongo. Ya, because kari kuita kunge zvinonzi paitopera vamwe vachifa. Ehe, nekuti zvaibva zvati vaya vakaunza zvitema zvavo kusanctuary zvaibva zvanoraswa zvachese naAzazeri. Ehe, vobva vanzi ava vachena, havana rini. Vasina kuchema pamweya yavo, vasina kureurura, vainge vaine zvitema zvavo, Mwari aibva avaparadza, ovabvisa kwaIsraeri. Saka raive zuva raibva rapatsanura vanhu, kuvaisa mumaboka mairi: vaMwari vosara vakachena, vasina Pastor, kuchena inini pfungwa dzangu vobva dzinokasika vaparadzwa. Kumbomhanya dzimwe nguva. Dzaenda Kana ndiri kupa. Unoziva, zviri kuita kunge muda kureva kuti vanhu vari kutotongwa izvozvi. Ehe, ndo zvinotaurwa pana Daniel 7. Ibva waverenga Daniel 7 vhesi 9 na10. Waenda chaipo chaipo patinoda kunanga. Oh. Ehe, Daniel 7 vhesi Verse 9 na 10. Daniel 7 vhesi 9 na10. Ehe. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo. Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye bvudzi remusoro wake rakanga rakaita semakushe akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri murazvu yemoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru zvezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi zvezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Right, Dhanieri ari kuratidzwa panapa. Ari kunzi akakwegura uyu ndiJehovha, ndiye anonzi NdiMwari muna Mapisarema, makamuriko kubva kare nakare. Handiti wazvionaka? NdiMwari akagara pachigaro. Imapisarema 90 vhesi 2. Ehe. Saka ari kuto pari kubva painzo pakaonekwa rutongo. Ndo pakauya Jesu pamberi paMwari. Saka zvamuri kutaura zveshuwa, kwamhanya pfungwa dzenyu kuri correct kuti rutongo rwuri kutoitika izvozvi. Ehe, Jesu ari musanctuary ka. Vatendeuka, zvitema zvavo zvichienda kwaari musanctuary. Handiti ka? Vobva vacheneswa. Vocheneswa. Varamba. Vari kufanana nevaya vaiita zvavanoda padairy. Ehe, vachazo nguva yavo iriko. Asi manje inzwa zvinotaurwa naPeter pana Peter. Peter wokutanga 4 pa17. Peter wokutanga 4 pa17. Ehe. Ari kutiye panapa, nokuti nguva yasvika yekuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kana kukatanga kwatiri, kuguma kwevasingateererei vhangeri yaMwari kuchagoveiko? Saka Peter ari kutsanangura kuti zveshuwa kafungiro kamaita mufundisi kuti zvinoita sekuti rutongo rwuri kutoitika ishuwa, but rutongo rwuri kuitika Jesu ari musanctuary nhasi kudenga, nde hanzi runoitika paimba yaMwari. Zvinoreve- Vemuchechi. Vemuchechi ndo vari kuongororwa. Saka chii chinenge chichiitika? Mirai, pastor. Ndibatsirai apa. Vateereri, kwamuri hazvimbotauriki here zviya zvekuti uchanotongwa kudenga, uchanotongwa wafa? Saka ndoda kuti mundibatsire kuti zviri kufambidzana sei apa. Pastor. Vanhu havazi ku munhu haatongwe afa, aiwa. Vanotongwa nguva yekutonga yasvika. Unogona kutotongwa uri mupenyu nhasi, zvichireva zvichingoenderana nekuti date raenderana here nepari kudaidzwa zita rako. Ehe, uri mupenyu saizvozvi, uchitoita mabasa ako nemaactivities ako ezuva, zita rako rinodaidzwa kana uri munhu anonamata. Caston Betera. Handiti mazviona ka? Kudenga manje mabhuku aya anzi anovhurwa. Ochivhurwa, handiti mazviona? Zvochitariswa manje kuti ah, ava vakuru ava vainamata, vaitomboparidza mustudio. Saka zvakamirawo sei? Zvoonekwa. Jesu obva ati, "Ah, ava vakatendeuka, vakareurura zvakaipa zvavo, ndakazvichenesa." Handiti wazviona ka? Kuongorora. Saka munhu wese anofanira kuti aongororwe. Saka ndo basa rerutongo rinoitwa musanctuary yokudenga. Vanenge vachiongororwa ndevese vakambonamata. Saka pfungwa iyi, pastor, mati mimi chidzidzo chiri kunzi kunatswa, kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Saka nzvimbo tsvene yekudenga zvino yakasviba nezvivi. Nezvivi zvatiri kuendesa ikoko nekutendeuka tichireurura. Kwedu. Zviri kubva zvagara ikoko. But Jesu muprista mukuru ari kuita futi process inofanana nezuva riya hwani raiitwa rekuzozvibvisa musanctuary, zvoenda uko. Paari kuita izvozvo, vari panyika tofanira kuva tichireurura. Tofanira kunge tichireurura, very good. Ndo process dziri kuitika panguva imwe chete. Idzodzo idzodzo. Toda kutenda vateereri, rambai makabata pfungwa iyoyi. Timbonzwa kambo, tuye tienderere mberi nechidzidzo. This world is full of heartaches, but joy will come at last. Through Jesus Christ who suffered and died, we will reign forevermore. There will be joy forevermore, wonderful joy forevermore. Glorious joy beyond, way beyond compare. Compare. Marvelous joy, sufficient joy, all will be sweet in that fair land. Glorious joy beyond the blue. I seek for just an abode. Anguish and joy, all will be sweet in that fair land. Glorious joy beyond the blue. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Tiverengere mufundisi kuna Daniel 7 vhesi ya10, dzokororai vhesi iroro. Daniel 7 vhesi 10. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake, zviuru zvezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi zvezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Daniel akaratidzwa rutongo ruchiitika. Rutongo urwu rwuri kuitika kudenga. Right? Peter akati iye Kutonga kunotangira vanonamata. Ehe, ndo vanenge vachicherechedzwa kuongororwa mabasa avo kuti Rwodzi zvaaiparidza mustudio, mararamiro ake anokodzera here kuti awane upenyu husingaperi. Ndo zvinenge zvichita. Asi hanzi manje hapavhunzwe Rwodzi kana mukoma wake, kana kuti ndovhunzwa kuti abetera ndimaishanda naye, zvingaite here kuti aende kudenga? Obvious kandongoti a uyu mupinzewo mufana wangu, handiti wazviona? Tiri kushanda chii? Hanzi mabhuku. Mabhuku manje ndo anovhurwa. Iwe unenge usiko. Isi tinenge tisiko kunovhurwa mabhuku, saka toda kuti titarise manje. Saka pane pachinzi, pastor, ha? Zvinhu zvacho zvoita kunge kuconfuse. Pane pachinzi tichanomira pamberi paMwari tichitongwa, chinomira mabhuku. Mabhuku, chinomira marekodzi ezvatakaita. Hakuna pachanzi vanhu yavo zadza bani rese Aiwa. vachitongwa ipapo. Aiwa, kana kuti zvinzi, "Hey, imimi vakuru vake vakaita kare, mureverereiwo." Hakuna zvakadaro. Aiwa, aiwa. Marecords. Marecords Anoshanda. And varipo wanzwa kuti ndivanani? Kuna Mwari Baba, ndiye mutana wekare. Eka. Koita ngirozi, ndo dziri kuuya nemabhuku aya dzichivhura marecords. Right, koita Jesu, Murevereri. Ndiye murevereri. Ehe, saka ndo vanhu variko ava parutongo urwo kudenga. Ko complainant? Hakuna zvakanyorwa Zviri zviri mumarecords. Mumarekodzi ndizvozvo. Ah, saka yakanaka ka, because ndanditya kuti Satani akaendapo, wakomana ka. Aiwa, aiwa. It's okay. Apa hakwana. Apa hakwana. Marecords, Jesu naBaba. Ehe. Alright. Hapana kutsanangura kwaunoita. Unomiririrwa nezvakanyorwa mumabhuku. Mabhuku, hapana kuti utsanangure chii. Chimira tinzwe mabhuku acho manje. Zvakazarurwa 20 vhesi 12. Zvakazarurwa 20 vhesi 12. Ipapo ndakaona vakafa, vaduku nevakuru, vamire pamberi pechigaro cheushe. Bhuku dzikazarurwa, neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa. Vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku sezvavakabata. Pari kunzi bhuku dzikazarurwa. Muchirungu kuti books. Books. Iplural, zvoreva kuti it's more than one book. Pane mabhuku akawanda. But rimwe racho ranzi bhuku reupenyu. Ndo rakaita sei iri? Zvakazarurwa 21 vhesi 27, rinonzi bhuku reupenyu. Mukati maro hamungatongopinde chinhu chinosvibisa kana chinonyangadza kana chine nhema, asi avo bedzi vakanyorwa mubhuku yeupenyu yeGwayana. Saka mukati meguta raMwari rekudenga umu, hamupindi chinhu chakashata imomo. Muchapinda chete vanowanikwa mazita avo ari mubhuku reupenyu. Oho. Saka bhuku reupenyu nderevapona kai? Nderevapona manje. Asi toda kuti munzwisise chimwe chinhu. Munhu wese akambonamata, zita rake rinobva rangoendewa mubhuku reupenyu. Dzokororai. Pa munhu paunongotanga kunamata Mwari wokudenga, zita rako rinobva ranyorwa mubhuku reupenyu. Zvakusiyana futi kane zveme muchiti Ah. kunotongwa, because kana ratoomoka tapona futi. Inzwaka. Inzwaka, kune achazosara arimo, mamwe achibviswa. Mubhuku racho futi iroro? Ehe. The final list inosara irimo ndoyevachapinda muguta raMwari. Okay, alright, thank you. Ndazopabata. Vateereri, mufundisi vari kuti munhu wese akambonamata, zita rako rinoentwa mubook of life. But vari kuti pamberi apo, ndofunga vachatidzidzisa, pane final list ichazoitwa yebook of life yekuona kuti mazita anokodzera kusara arimo ndeapi. Thank you, Pastor. Rega timbonzwa rimwe bhuku futi, Marakai 3 vhesi 16, ubva waibata naJeremiah 17 vhesi 13. Okay. Malachi 3 verse 16. Ipapo vaitya Jehovha vakataurirana, Jehovha akateerera akanzwa. Bhuku yekurangaridza ikanyorwa pamberi pake nekuda kwevanotya Jehovha vachirangarira zita rake. Jeremiah 17 verse 13. Imi Jehovha tariro yaIsraeri, vose vanokurashai vachanyadziswa, vanotsauka kwandiri vachanyorwa muvhu, nekuti vakarasha Jehovha iro tsime remvura mhenyu. Panapa pari kunzi naMalakai, Yes. Vanotya Mwari pavanenge vachiita mabasa avo anonyorwa mubhuku rinonzi Reutondedzo, rerangaridzo. Book of remembrance, rekuti hazvikusi kuti Mwari anokanganwa ayo, asi kungoti marekodzi acho agare aripo, ndiwo anozorangaridza kana akuvhurwa. Inga mamhanya kumberi kwepfungwa dzangu. Alright, hatifambei. Mwari hakanganwa. Akanganwa ayo. Handiti wazviona? Saka ngirozi ndo dzinonyora mabhuku aya. Kuti nhasi uyu aita chakanaka, abatsira nherera, uyu abatsira shirikadzi, uyu apa warombo, apa paitwa chakanaka chakadai, vabatsira panhamo iyi, zvese izvozvo zvinonyorwa, zvinoitwa nevanonamata zvinonyorwa mubhuku rerangaridzo. Saka munhu wese arimo ka, Pastor? Aiwa ka. Because hakuna asati ambobatsira batsira, Pastor. Aiwa, wakamboona kuti pane padzimwe nguva kana mudzinhamo chaimo unonzwa umwe munhu asingatomboendi kuchechi, asinei naMwari, Nzi, "Ah, baba vangu vaine mwoyo wakanaka ava." Handiti wazviona? Ndo panzi naJeremaya Anenge akatokupai ngoro yekutakurisa zvidhina zvenyu, asi asinganamati. Nekutokupai masaga enhingiriki nechibage kana pari pamba peshirikadzi kana nherera, achitobatsira, asi iye haatende muna Jesu. Munhu akadaro ndiye hanzi naJeremia 17:13, vakadaro ivavo mabasa avo anonyorwa muvhu. Muvhu. Kana zvichinzi kunyorwa muvhu ka, taimbotamba tsoro dzemuvhu ka. Ndedzekuti munhu kana kuti isusu mazuva atakafunda, mabhuku anga asati anyanya kuwanda ka, maitobuda panze Eka, muchipractiza kunyora. Ndongo yedu kama grade 1 maidzidzira panze ka, pasi pemuti pa. Muchitonyora pasi pemuti, a b ba da, muchienda muchidaro, muchinyora pavhu, ticha achitouya, hawagona. Handivazviona? But bhero rikarira manje, munosimuka pasi pemukwakwa paya pamaa muchinyora paya paya, ndo panosweitirwa assembly. Eka, ndizvozvo. Zvamaa manyora zviya zviya zvosvotsikwa. Saka kunyora muvhu irekodhi isiri permanent. Saka kana zvichinzi vasingatendi muna Jesu mabasa avo Anonyorwa muvhu. Anonyorwa muvhu, kureva kuti hazvina permanent record pamberi paMwari, hazvierengwe zvakanaka zvaunoita usingatende muna Jesu. Ya, veziri veziri. Alright, Pastor. Wapabata ka? Ya, ndapabata. Saka nemi vateereri, kune vamwe vazhinji vanotoita mabasa akanaka kukunda evanoenda kuchechi, Achitoendesa mwana kuchikoro. Ehe. Pamusoro pemabasa iwaya akanaka ka, tendai muna Jesu, mufamba neimwe mitemo yake yese. Mukadaro manje, mabasa enyu anonyorwa mubhuku rerangaridzo. Ipapapa ndine mumwe mwana wangu, mufundisi. Ndaitoshamisika, tinopota chingokurukura. Saka panhoroondo paya paya ndobva atondisendera meseji achiti mwana wangu kauya uya akapasa, yaive form 4 yanyorwa. Saka waaiti mwana sevanhu vamba vamukurukura ndewaanoendesa kuchikoro, iye vake vachiri vaduku duku vacheche. Zvikanzi atopasa. Ndikati, "Yoi, unotonewa unoendesa kuchikoro?" Zvikanzi, "Ah, totomboitawo zvakanaka baba." Mukuona ndichitaura naye manje. Saka pachidzidzo ichi ka, chinodiwa kwaari muri kuti ngaachiuya kuna Jesu. Kuna Jesu, very good. Otherwise zvakanaka izvi hazvina permanent record izvi. Hazvitombonyorwe, kunenge havatozviziye. But pari kubuda mari, Pastor, ari kutobhadharira munhu ari kuboarding. Ehe. Izvozvo zvese kana zvinhu zvinonyorwa pavhu ndo zvinongotaurwa mudzinhamo nekutaurwawo mumakombi. Handinozvona, asi kudenga havataure nezvazvo. Aiya, ndapafarira. Pajeka ka. Shuwa, vanhu ngavauye kuna Mwari. Handei rimwe bhuku, Isaiah 65 vhesi ya6 na7. Isaiah 65 vhesi 6 na7. Tarirai, zvakanyorwa pamberi pangu, handinganyarari, asi ndicharipidzira zviro kwazvo, ndicharipidzira pazvipfuya zvavo zvakaipa zvenyu nezvakaipa zvamadzibaba enyu pamwe chete. Vakapisa zvinonhuhwira pamusoro pamakomo nekundimhura pamusoro pezvikomo. Naizvozvo ndichatanga nekuvayerera mabasa avo pazvipfuva zvavo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Hanzi, tarisai, zvakanyorwa pamberi pangu. Zvakatadza zvamakaita imi nezvakaitwa nemadzibaba enyu zvese, chimwe nechimwe. Saka kune record yezvitema. Anonyora ingirosi, ehe, because hazvitumwe vanhu. Unoziva kuti vanhu ka, anonyora munhu paasingafaniri kunyorwa. Kupinda, eh. Ehe, saka ngirozi ndo dzinotonyora marecords, but zvinotaura marecords ezvakaipa zvese anonyorwa kudenga. Marecords Ehe, zvese. Ehe. Saka matimi kunonyorwa mabasa akanaka. Mabasa akanaka evatendi anonyorwa mubhuku rerangaridzo. Mabasa akaipa, akanaka evasingatende pavhu. Pavhu. Avatanga kunamata vese mubook of life. Right. Saka ndo zvinoshandiswa naMwari pakutonga. Right, then munhu wese akararama akaipa neanonamata, asingatendi neanotenda, zvakaipa zvavo zvese zvinonyorwa murecord of sin. Ndo yataurwa kuna Ndo Isaya. yatanzwa iyi. Ehe, uri kuona mutsauko wacho kuti mabasa emunhu asingatendi pavhu, kureva kuti kudenga hatinei nawo, asi zvakaipa zvese mubhuku zvinonyorwa pavhu kana munhu But asinganamati. pari fair, Mwari ari kuita kunge ka arida kungodhila nesu nezvitema zvakanaka izvo, oita kunge ari kuignora. Aiwa, unoziva zvazvinoita ka, kuchikoro ka, chero munhu ari brilliant sei, achigona zvekutorisaita mapoem. Manzwa here nyaya yangu? Eh. Sorry, handisi kuita kunge ndiri kuchallenja Mwari ba. Ndiri kuti kweiwo Mwari, zvakanaka zvemunhu asinganamati vari kunyora muvhu, havanyore kudenga, asi zvakaipa zvesemu munhu iyeye vobva vada rekodhi yacho kwavari. Zvichashandiswa manje, but izvo zvakanaka zvaaita hazvina pazvinoshanda, because munhu kana achigona asi asina kurejista, haanyore final exam yacho. Chero akanyora asina kurejista, haimakwe, hauna candidate number, handiti wazviona? Zvafatsanangurira munoita. Ndabva ndatozwa, chiregerera yenyu kuenda mberi. Saka Vateereri, ngatinamatei. Mamabasa akanaka atiri kuita aya, takafanana nemwana wechikoro ari kugona, achito maths dzese achigona, but haana candidate number, haana kurejista, saka hazvina zvazviri kubatsira. Fambai, pastor. Mabasa akaipa anonyorwa anosanganisa aya: Mateu 12 verse 36 na37. Mateo 12 verse 36: "Ndinoti kwamuri, shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarebwa nevanhu, vachazvidayirira pamusoro paro nezuva rokutonga, nekuti nemashoko ako ucharuramiswa, uye nemashoko ako uchatongwa." Saka zvinonzi zvatinotaura nemiromo yedu, ehe, anogona kuva makuhwa, kunogona kuva kupupura nhema, kurewa wamwe muchitaura zvakashata, zvese zvinotaurwa nemunhu zvinorekodwa nengirosi murecord of sin. Handiti wazviona? Zvimwe zvinorekodwa futi, 1 VaKorinde 4 verse 5. Ko ukazoti ako jokes, ndanchitamba hangu? Asi zvine zvatorekodwa, hazvidzimwe ndekuti wahanda anchitamba hangu, handiti wazviona? Zvinotodzimiswa nekutendeuka. Kwete kuti jokes jokes. Aiwa, zvinodzimiswa kuna Pastor, Jesu. zvamuri kutaura Kunoti izvi. kuna Jesu, ha, ndatadza paya paya, ndachitaura zvisiri izvo. Pastor, zvinhu zvamutaura, mune muda kuvharira vanhu vakawanda kuti vasende kudenga, pastor. Handisirini ndinovhara kastori iko. Bhaibheri. Aiwa, pastor. Handitiri kudzidza mukati meshoko kutojekesera vanhu. Inoza kudzidza kwatiri kutaura kwako, munhu anobva atoona kuti "Ah, ah, ah, maitiro andosita aya Pane handiyo." danger. Ehe, Ah, obva alright, pastor, agadzirisa. ngatifambei. 1 VaKorinde 4 vhesi ya5. 1 Corinthians 4 verse 5: "Saka regai kutonga chinhu nguva isati yasvika, kusvikira Ishe auya. Iye uchaburitsa pachena zvinhu zvakavanzika zverima, nekuratidza mifungo yemwoyo. Ipapo munhu mumwe nemumwe ucharumbidzwa naMwari." Hei, vateereri, vhesi iri, kana ndarinzwa zvakanaka, riri kunzi zvimwe zvichashandiswa naMwari kutitonga ndezvatinotofunga, even takazoshaya mukana wokuzviita. Hanzi Mwari anozvishandisa. Ende ndo zvinotaurwa naJesu kuna Mateu ka, achiregerako. Mateu chapter 5, vhesi ya27 na28, anoti kudhara zvainzi musaite upombo, asi ndinoti ukafunga ukachiwa pamwoyo pako, kudenga watorejiswa kunzi wakaita upombo. Saka ngirozi dzine technology inogona kuona zviri kufungwa, dzotorekodha kuti zvaitwa, andawazvaona? Saka hakuendeke kudenga pasi? Aiwa, variko varenda. Kudenga kunoendwa, yamwari, kudenga kunoendwa. Kunoendwa? Ehe, ndo zvakafira Jesu, kakutaura kunoita vaRoma. Akafira kuti tigone kuita zvinodiwa naMwari. Ndosaka ari musanctuary nhasi. Saka chii pastor chinenge chichinyatsomezheswa chaizvo kuti zvinhu izvi zviri kufamba so so? Chinomezheswa manje ka. Because ndanzwa muchiti zvawakafunga, zvawakataura, zvinenge zvichipimwa nei zvandakataura zvacho? Verenga James unzwe chapter 2 verse ya 12. Zvinenge zvichipimwa nei pastor? Because kuti tizoti wataura zvakapotsa, pane papimwa nei? James 2 verse ya 12. Taurai uye itai sevanhu vachazotongwa nemurayiro wokusunungurwa. Ehe. Saka mutemo waMwari pamirayiro ine gumi ndo unoshandiswa kumhesha. Tikaitiro kari kuita mufundisi uyu ndiko here? Oh, aiwa nemurayiro vagona. Amai ava aiwa vagona. Zvichishandiswa mutemo waMwari. Mirai pastor. Batanidzai nepfungwa iyi. Pane vhesi randinaro panapa iri. Muparidzi 12 vhesi 13 na 14. Alright. Iri kuti Inoti kudii? Zvino shoko guru pazvose zvatanzwa heri. Itya Mwari uchengete mirayiro yake, nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Nekuti Mwari achatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvese zvakavanzika, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa. Ya, pabva pabuda nyaya yemurayiro futi ka. Saka murayiro ndounoshandiswa kungoiswa pazasi pezvawaita. Kana zvichienderana nemurayiro, it's fine. Book of Remembrance. Kana zvikange zvaramba kuwirirana nemurayiro mubook of Saka record of sin. Right, ndakubatai manje. Mataura zvebook of life muchitanga, mukati munoenda vese vakanamata. But munozviziva here kuti havasi vese vanonamata vanoda mitemo yaMwari? Zvino imi kana muri kuti munonyorwa vese vakanamata vari mubook of life, asi kobva kwanzi standard mutemo waMwari. Ipo paine vamwe vari kunamata asi havadi kuchengeta mitemo. Panoitwa sei? Enda kuna Exodus 32 verse 33 unzwe. Exodus 32 verse verse 33. Inopindura here mubvunzo wandabvunza? Inopindura. Kana uchida kugobva waverenga naEzekiel 18:24. Exodus 32 verse 33. Jehovha akati kuna Mozisi, uyo wakanditadzira ndiye wandichadzima pabhuku yangu. Ibva waverenga Ezekiel 18:24. Manzwa mubvunzo wangu? Ezekiel 18 verse 24. Verse 24. Asi kana wakarurama akatsauka pakururama kwake akaita zvakaipa, akaita zvinonyangadza zvose zvinoitwa nemunhu akaipa, ko ungararama here? Mabasa ake akarurama akaita haangatongorangarirwe nekuda kwekudarika kwake kwaakadarika nako. Handiti wazviona? Saka munhu kana aimboita zvakanaka, ozozviregera otanga kuita zvakashata, mabasa ake ese haacharangarirwi. Ende Mwari ari kuti iye anenge anditadzira awanikwa aine mhosva, ndinodzima pabhuku rangu. Saka unoona kuti kune vamwe vanhu vanoenda kuchechi ka, votoita nyaya dzavo pamatare emisha apa kune masabhuku. Because sabhuku anenge bhururu wake, kana kuti abhadhara chioko muhomwe, inokandwa uko nyaya yacho, poita sepasina nyaya, asi mhosva atori naye yekutora vakadzi vevanhu. Kudenga manje vanenge vakarekodha. Kune tumwe tukomana chero tunotoenda kuchechi, akanoshanda adeployiwa kwaMupandawana nebasa, anomitisa mwana wavanhu ikoko, obva atiza oendeswa nebasa kuHwange, anobva ati nya, obva atochinja foni. Mwana uya anotozosara otoreswa birth certificate nasekuru azvanzi amai vakamubereka. Handiti wazviona? Mwana otonzi Betera, iye asiriwo kwaBetera. Handiti wazviona? Kudenga vane mabirth certificate chaiwo chaiwo, vanenge vatiaziva kuti kamwana aka ndekanhingi, ari kuHwange zvake asi ndekake. Zvine zvakanyorwa izvozvo mumarecord of sin. Ai, pastor, mukadaro mai makuda kuti iomere vateereri ka. Aiwa, inogoma sei? Mirai timbonzwa kambo, mirai timbonzwa kambo. Vateereri, rambai muri pachirongwa, tuye tichienderera mberi nechidzidzo chatiri kuti kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Muri vatumwa vaJesu Kristu, kwese kwamunofamba munyika, daidzirai ari kuuya, kuti nyika igoponeswa. Vimbikai, mumichato, muparidze shoko raMambo Jesu. Vimbikai, muzvigumi, mubayiro uri kudenga, kudenga. Munhu akanzi ave murindi wezvinhu zvese zviri munyika, kana tikavimbika kuna She, iye achatikomborera. Vimbikai, mumichato, Muparidze shoko raMambo Jesu. Vimbika, vimbika, muzvegumi, muzvegumi, mubayiro uri kudenga, kudenga. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu kucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Ndazokukatai mufundisi. Manga muchitsanangura kuti kudenga ndokune marecords ari correct. Pane nyaya yamaa muchitsanangura because misha mizhinji yezvino ine vazukuru vane senemu dzanasekuru. Unotonzwa umwe achinzi Ranziroti Caston, izvo baba vake chaivo chaivo kudenga vanotoziva zita rababa vake. Zvekuti pabirth yemwana iyeka vanenge vakatonyora zita rababa wake chaiyo chaiyo. Kudenga. Kumarekodzi ekudenga. Kunyangwe kunoku ndamutoresa ini muzukuru ndomuti betera. Kudenga manje vanenge vachiona kuti kababa kaya kari kuenda zvako kuchechi kari kuHwange kana kuti kari kuVic Falls, but kakasiya mwana kwaChivi. Vanenge vachizvisiya zvese izvozvo. Saka zvirimo mumarekodzi manje anonyorwa nengirozi. Marekodzi aya anyorwe nevanhu ka? Unoziva kuti Mirai, Pastor. Magadziriro amaita chidzidzo ichi, hamusi muda kuvharira varume vese here denga? Aiwa, hazvisi zvevarume bedzi ka. Hamungonyorwe zvekuitisana nhumbu chete. Munonyorwa chero kana muchidzidza, Caston, chero chindini chakawandika chinonyorwa, chinobuda pakupakura chaiko, kuti munhu ari kupakura kuti, iye hazvanzi yomurume. Ngirozi dziye dzakatarisa mapakuriro chaunenge uchiita. Ari kutoitwa Because pane namai. mapakuriro ka anozadzisa chindini chiri pamwoyo pemunhu. Ani mazviona? Saka ngirozi dzinotonyatsoona kuti kapakurirwo kaitwa hazvanzi yamai nekapakurirwo kaitwa hazvanzi yemurume Zvinenge wake. zvichionekwa. Zvakasiyana. Zvese izvozvo zvinenge zvichionekwa. Saka ngirozi dzinorekodha zvese chimwe nechimwe chazvo. Basa raMwari raifanira kuitwa nemunhu risina kuitwa. Ko zvisingaoneke zvekuti ndobva ndapfeka hembe yangu. Ini ndinyazoziva kuti hembe ichakonza zvakati nhano ndataura naye. Dzinorekodhei? Zvazvinoita manje ndezvekuti tomboti munhukadzi obva apfeka zvinosiya nyama dziri panze. Oenda akasara nawo ataura naye. Semuenzaniso iwayo dzingarekodhe kuti kudii? Handiti uri kuona panzi naJesu kuna Mateo paya paya zvakafungwa, ukafunga upombwe. Toti munhu atarisa munhu asina kunatsopfeka zvakanaka, obva afunga upombwe. Ngiri dzinobva dzanyora kuti uyu akatoita upombwe mupfungwa dzake. Asi dzinonyora nechakakonzera. Hadzizosiya kuti pazvakava zvatangira ndepakadai. Saka kuseri kwezvafungwa naRanziroti ka kunoiswa uyu Maria akonzeresa Ranziroti kuti adaro. Ndikuwirirana nemi pastor ka, ndokudzidzisa kwebhaibheri, but zvamuri kuita ka, muri kuvharira munhu wese denga manje. Aiwa ka manje, chatiri kutaurira zvinhu izvi ka izvi ndechekuti imimi vateereri pamakateerera wobva waona kuti o dambudziko rangu iri saka riri kunyorwa nengirozi, marekodzi atovako kudenga ezvandakaita. Saka zvine nzira yekudzimisa manje. Ndo zviri kuitwa naJesu musanctuary Mukadaro nhasi. manje, Basa because rake nderekudzima. Handiti wazviona? Mira unzwe pana Isaiah 43. Isaiah 43, verse 25. Verse 25. Ini iyeni ndini ndinodzima kudarika kwako Apo nekuda ka. kwangu. Handicharangarire zvivi zvako. Mwari ndiye anodzima. Ai, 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 Handiti aiwa, wazviona? zvakuita manje. Itsinhire nazvakazarurwa 3 verse ya 5. Zvakazarurwa Munyatsoteerera 3 verse ya vateereri. 5. Unokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzime zita rake pabhuku yeupenyu. Ndichapupurira zita rake pamberi pababa vangu nepamberi pevatumwa. Saka izvozvo zvatakagara soka, kune nyaya Zvakuita manje. dziri mumarekodzi ezvitema kudenga. Dzimwe dzacho hauchagona kudzokera kunodzigadzirisa. Hadzicharipeki. Hadziripeke. Asi dzinogadzirika manje. Ndosaka wakazonzwa Sekuti unenge wakabvisa pamiri uchidai, hadzigadziriki. Hadzigadziriki. Wakatovhiringa. Asi pekuti mwana wacho mupenyu, arida kuchengetwa, aiwa, iyo inogadzirika. Inogadzirika. Ndipo wazonzwa Zakeo achitika, napaine wandakabira ndakunomuripira. Ndipo Zakeo aiinvoisa zvechitsotsi. Mainvoisa aiwa. Kune zvinonokorektika. Endai munokorekta. Kana wakaba mombe yevanhu uchiinayo mudanga, chero wakaichinjisa kana kuti yakasvikobereka ukauraya mai vacho, zvinogadzirika izvo. But pastor, kana ndanzwa zvakanaka mundicorrect. Pamwe ndingaudza vateerere zvisiri izvo. Patairinga Isaiah 43 verse 25 nazvakazarwa 3 verse 5, pane kudzima kuiri. Isaiah yati ndinodzima kudarika kwevanhu vanenge vatendeuka vatenda. Zvakazarwa iri kuti anokunda zita rake haridzimwe mubhuku reupenyu. Saka pari kuita kunge vateereri pane ma Options two, kuti it's either unodzimisa zvivi, ukasadzimisa zvivi zita richadzimwa, kana kuti zvivi zvikaramba zviripo, zita ndo rinodzimwa, kana kuti zvivi zvikadzimwa, zita rinoramba riripo. Ameno. Ndanzwa zvakanaka? Pluswo kune vakadzimisa zvivi. Kunonzi kukunda kuita sei? Kuramba uri kudivi riri correct, Ndo ndizvozvo. Uchichengeta mitemo yaMwari. Saka ndiri correct ka? Ndokukunda kwacho iko. Woramba uri kudivi riri right, Ndokukunda. uchichengeta mitemo, Very asi good. zvivi wakadzimisa, wakadzimisa, zita rinoramba riripo. Rinoramba ririmo. Saka zvivi zvikaramba zvisingadzimisike, zvinorabhisa zita. Zvinodzimisa zita. Hey, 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 hey. Saka pane kakurwisana kari kuita marekodzi aya. Saka kune vakaponda vanhu. Vanhu vacho, zvokuti vanhu vakatochema, Mwari anotonyatsoziva kuti amai avo ishirikadzi, murume wavo akapondwa naLancelot. Kudenga vanozviziva, zvitorimo mumarekodzi. Chero iwowo usina kana kutomboingwa nemupurisa kana kuita sei, kudenga vanozviziva zvakanyatsoitika. Handiti wazviona? Saka chinodiwa ndechekuti iwewe Ko tendeuka. Mazheti? Ndokuti Mazheti ka, pastor? Ndewapi aya? Zvekuti vafanha vanoti ndarova zheti, achirova kuti ndabanda paza pamba apo, chichi Zvese achibira izvozvo. foni. Ehe, kudenga manje vakarekodha manje. Munhu wacho anenge akatofa, wakabira. Ehe, asi kudenga vakarekodha manje. Ehe, saka chiri kudiwa manje ndechekuti zvisinei nezita remhosva yawakaita, enda kuna Mwari, unoti, "Ndiregerereyo, ndakatadza nokusaziva, ndakakundikana, ndikangamwirei." Kana wadaro manje, Jesu anotarisa ropa rake rakadeuka, odzima zvitema zvako murecord of sin. Pastor. Yes. Nditori mufundisi, ndinodzidzisa vanhu zvinhu izvi, but matsananguro amuri kuita ka, zviri kubva yatanga ita kunge nyaya yakaoma iyi, but iri kubva yaita kunge yareruka. Yareruka papi? Gospel iyi ndo zviri kutsvagwa here kwatiri, kuti tisaomere kudai? Aikazve, ndo saka ruponeso ruchinzi rwakachipa. Saka chii, pastor, chinoita kuti vanhu madhara ka, panongotaura nyaya yekunamata zviite kunge zvimwe zvinhu so? Unotoona pakangoita kunge nyaya dzekunamata kana parufundzo yezvino taakumbonzwa Vechechi. Vechechi, unoona madhara achisimuka, but iri kuita kunge nyaya iri simple. Ndokushanda kwaSatani ikoko, anopa simba rekuramba zvinhu zvakareruka. So zvinzwa watadzawo namba yakapusa kudai, haiwe uri zeretse remunhu iwe. Vanhu vano Because zviri kunyatsobuda, pastor. Ameno ateereri kuti pane here pari kuoma. Tichazokupa hedu phone number kuti maybe pane pasarira pasiri kujeka ka, but nyaya inenge inoda munhu ari kubvuma kukundikana kwake, otendeuka, oenda kuna Jesu, obva afamba kuside riri correct. Saka ndo rutongo ruri kuitika urwu. Rutongo rwacho harisi rwekubva rwapa munhu mhosva, aiwa. Zvinoti anenge azoramba waakabatirira patwake, ehe, ane side raachaenda. Alright, Inzwa, kana basa irori rapera, Zvakazarwa 22 vhesi 12 inoti kudii? Zvakazarurwa 22 vhesi 12. Uiverenge naVahebhuru 928. NavaHebhuru 928. Zvakazarurwa 12 22 vhesi 12: "Tarirai, ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata." Tobva taenda Hebrews 9 vhesi 28: "Saizvozvo Kristuwo zvaakaitwa chibayiro kamwe chete kuti atakure zvivi zvevanhu vazhinji, uchazoonekwa rwechipiri asingatakure zvivi, naivo vanomutarira kuti vaponeswe." Saka kana apedza basa raari kuita musanctuary yekudenga, handiti wazviona, anobuda nemubayiro weupenyu kuzopa kune vane mazita anenge aramba ari mubhuku yeupenyu. Ndozviri kunzi paari kuuya ka, haasisinei nezvivi ezvino, akuuya kuzoponesa, handiti wapapa? Haachadhile nenyaya yechivi. Ah, ah. Nyaya yechivi ari kutodhila Ari nayo izvozvi. kutodhila naye iye zvino. Saka ndo nguva yekutotumira zvitema zvedu kusanctuary iye zvino. Todecida kufamba side riri correct. Kune vamwe vachafa ka, vatofanotumira zvitema zvavo kusanctuary. Inzwa pana Ruka 20 vhesi 35. Luke 20 vhesi 35. Ehe. "Asi avo vachanzi naMwari vakafanira kuwana nyika iyo nekumuka kwavakafa." Ehe, ivavo munhu toti nhasi, nekutenda kwandiinako, ndosvika pakufa ndakabatirira pane zvinodiwa naMwari. Hanzi ndakafa kudaro, Mwari achati basa rekudenga remusanctuary rapera, ndinonzi makafanira ndakafanira kuwanikwa parumuko rwekutanga. Kuwanikwa kupinda muupenyu husingaperi hunopindwa nekumuka kubva kuvakafa. Wokureva kuti wafa hako, but nyaya inogona kutosara ichitambwa zvakanaka usipo. Ehe. Feya feya. Feya feya. Marekodzi akachengetwa kudenga. Uchamuka. Inzwa zvakazarurwa Ah, mira. ichitsigira nyaya Oh, iyoyo. alright, ndaida kubvunza mira ndoerenga hangu zvakazarwani. 20 vhesi ya5 na6 ozobvunza mubvunzo wako. Vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane gumi remazana apera. Ndiko kumuka kwekutanga. Munhu anomugove pakumuka kwekutanga wakaropafadzwa, mutsvene. Rufu rwechipiri haruna simba pamusoro peivava, asi vachava vaprisita vaMwari nevaKristu, vachabata ushe pamwe chete naye makore ane gumi ramazana. Ungoida kubvunza kuti Achimbotsanangurai unouya panapa mubvunzo pari wangu. kunzi Eh. panouya Jesu. Yes. Vanhu vakafanirwa nemubayiro weupenyu husingaperi kana vanga vakafa vanomuka. Right? Asi vamwe vasina mugove paupenyu uyu havamuke. Hanzi vanombosara vakafa For 1000 years. Kwe 1000 years. Saka ndopavanozomuka. Saka kumuka kune kumuka kuviri, vateereri. Right. Kumuka kwevakarurama vakaregererwa, vakatumira zvitema zvavo kusanctuary, Right. vofa vacheneswa neropa raJesu, vanomuka parumuko rwekutanga, havazofe futi nekusingaperi. Koita vachazomuka after 1000 years. Saka tikakwira kombi imwe chete, Caston, takagara pasiti imwe chete, iwe wakaperera pana Mwari, zita rako riri mubhuku yeupenyu, kombi iyoya yobva yabondera, yotsva, tese tofira pasipoti ipapo. Inini zita rangu ranga rakadzimwa mubhuku yeupenyu, rako ririmo. Ndadira mufananidzo wenyu kuti mati rangu ririmo. Ndakamusuya uchiti Ah, taurai henyu, taurai. Saka zvazvinoita manje ndezvekuti tinogona kutono, kana tiri muvhileji imwe chete, togona kutoigwa muchuru chimwe chete. Ehe, vanhu vakatozara panhamu pedu tese, handiti wazviona? Asi zvinoitika manje, panouya Jesu, iwe unonditangira kumuka. Oh, ndozvitaura vhesi. Ndo zviri kutaura vhesi iri. Ndine zita remubhuku reupenyu. Ehe, inini ndandisina kugadzirisa nyaya dzangu, marekodzi angu kudenga, kwakuzomuka parumuko rwepiri. Saka vateererika, kana muchinzwa shoko iri, gadzirisai nyaya dzenyu dzinoda kugadziriswa. Maitiro auri kuita ezvino izvi, uri kutotaura kuti ndoda kumuka parumuko rwekutanga here kana kuti rwechipiri. Ko imimi morega kufa neaccident paexample yamapai, asi zita renyu risiri mubhuku reupenyu, inini ndatotsva, paita accident ndafa, zvinomira sei? Iwewo kana wafa manje, zviri kuburitswa nematsamba aya ndezvekuti pano pasi kumarekodzi enyika unonyorwa death certificate. Pano issue ya death certificate. Ehe, kunzi wakafa. Asi kudenga zita rako rinenge riri murejista revapenyu, rangu inini riri murejista revakafa. Ah, imimi hamuna kufa paaccident? Ndiri mupenyu ka. Asi zita rangu harimo murejista revapenyu. Vekudenga. Rina Mwari ka. Ehe. Saka kune vapenyu vari kutosikirwa sadza, Izvozvo. Vanotori nedzimba, vari kutofamba nemakii muhomwe, asi kudenga vakanyorwa palisti revakafa. Ah, pasizokusanderuka. Hamene kuti zviri kujeka. Ai, zvandijekera Zviri manje. kujeka here, vateereri? Kuti kana usina kutendeuka ukaregererwa, zita rako rakadzimwa pabhuku youpenyu, uri murejista revakafa. Kunyange zvino utofamba kuti Kunyange uri 1 2 1 kutofamba, 2. Zvekuti vamwe vari kumochari nevamwe vari kumasemetrika vari mulisti revapenyu kudenga, iwe uri mulisti revakafa. Ndo zviri kutaurwa panapa nechidzidzo chedu. Okay, kuti pamarekodzi epanyika uri kukaundwa kuti uri mupenyu, but kudenga uri kusaidi kwevakafa. Kwevakafa. Kwoita vakafa vari kukaundwa nemarekodzi epanyika kuti vakafa, asi kudenga vari murejista revapenyu. Revapenyu. Verenga Leviticus 16 verse 22. Leviticus 16 vhesi ya22. Tinotaura nenyaya yekucheneswa kwenzvimbo tsvene yekudenga. Mbudzi iyo inofanira kutakurirwa zvakaipa, inofanira kutakurira zvakaipa zvavo zvose kunyika isina vanhu. Unofanira kuregedza mbudzi iyo murenje. Right, saka musanctuary yekare, mupurisita mukuru aiti pazuva rekucheneswa kwesanctuary, kana akubuda imomo, aibuda nezvitema zvese, ozviisa pana Azazeri, mbudzi yokurashira, yoenda kurenje. Saka Jesu musi waanobuda musanctuary yokudenga, anobuda nezvitema zvese zvakareururwa, zvakatendeukwa pazviri, ouya nazvo, osvikozviisa pana Satani. oh. Ndo mbudzi yaAzazeri, handiti wazviona? Saka Satani anomboita 1000 years ari pano pasi pasina kana munhu mupenyu, achidzungaira ari pano. Kana 1000 years dzapera, vasakarurama vamutswa. Chiinda pana Mateo 25 verse 41. Ndine mubvunzo kana ndapedza kuverenga. Alright. Zvino uchati kune vari kuruboshwe, "Ibvai kwandiri, imi makatukwa, muende kumoto usingaperi wakagadzirwa Dhiabhorosi nevatumwa vake." Right, mubvunzo uyu ndewekuti? Aiwa, ndazonzwisisa, usi mubvunzo. Kuti pamama pa nguva yese ende ndakakutaimiraika kuti mukuru uyu ari kupa chidzidzo chekuti kucheneswa kwenzvimbo yekudenga, nzvimbo tsvene yekudenga, zviri papi. Saka ndazozvibata kuti zvitema zvatinoreurura pazvinoenda kudenga zviri kusvibisa kudenga. Jesu ezvino rutongo ruri kuitika achitireverera. Zvitema zvese zviya zviri kureururwa achazozvibvisa kudenga, zvoiswa pana Satani. Kureva kuti nzvimbo yekudenga yachena. Yachena manje. Varamba nezvitema zvavo ndo vari vanenge vainazvo pano pasi. Voramba vari muregister rekufa. Aiwa, pandiitira. Right, saka kana zvadaro, nzvimbo yekudenga, nzvimbo tsvene yachena. Satani manje akuchinoparadzwa nemoto wakagadzirirwa izvozvo. Kune moto wakatogadzirirwa kupisa chitema nekupisa Satani, mweya wakaipa, nengirozi dzake, mweya yakaipa. Asi nerombo rakaipa, kune vanhu vane shunguwo dzekuda kunotsva nemoto usina kunge wakagadzirirwa ivo. Moto uyu, vateereri, hanzi wakagadzirirwa Satani nengirozi dzake. Asi kune vamwe vari kurarama mararamiro ekuti ndoda kutonounzwawo moto iwoyo kuti unoita sei. Saka ndo Saka moto iye zvino hausi kubvira? Aiwa, aiwa, vanhu vachatozotsva. Tichaita chidzidzo chacho Uye ichocho. Muzotipa inzwai vateereri, kana ndabata zvakanaka inini pandanchinzwa mufundisi achitaura, chinhu chandiri kuona chiri kubuda apa, shuwa Jesu akati tiverenge bhuku raDhaniel. Bhuku raDhaniel ndo rataura zvenzvimbo tsvene iri kudai kutsanangudzwa neBhaibheri sezvatiri kutungamirwa namufundisi. Zveshuwa ndiri kuonawo zvakakosha mazuva ano, ateereri, kuti tikasaziva nyaya idzi kaidzi, tinogona kuramba tichiita zvechechi chechi, tichinamata, but tisiri kutonyatsoziva zviri kuitika mazuva ano ekupedzisira. Mwari ngaatibatsire tizvireurure zvivi zvedu, titendeuke. Tine murevereri kuna Baba, Kristu Jesu. Ngaarege kupedza basa raari kuita kudenga uchiine zvivi zvako. Zvivi zvese zviri kufanira kuenda kumuridzi wazvo, Satani. Ukaramba uine zvivi zvako, uchazowanikwa pamoto wakagadzirirwa Satani. Ameno kuti tingakukokei sei kuti muuye kuna Jesu. Vateereri, tiite zvekunamata. Onekai, vateereri vedu. Tinoda kutenda, vateereri. Ngatiendesei zvivi kwazvofanira kuenda. Jesu achiri munzvimbo tsvene. Zvichiri kugashirika ezvino. Tisare tachena paanouya, tiverengwe pamwe chete nevachapinda muushe hwake. Vane mibvunzo kwamugere ikoko, kune hama, kune shamwari, kune vavakidzani vanopinda sangano ramaSeventh Day Adventist, vaonei, vanoziva kwokuenda nemi kuti mubatsirike. Vamwe vangada kutaura nesu padzinhare, kutifonera, kutumira mameseji, matext, maWhatsApp, 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari akuchengetei, tigosangana muchikamu chinoteera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara. Imwe Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda wondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwinga.